chokwadi. Nokuti vagere munzvimbo menyu. Akambovaunza munzvimbo menyu ndiani? Vakapinzwa nemadzitateguru edu. Saka inyaya yemadzitateguru kai? Ndemadzitateguru. Chaipa chii? Vauya vari vatatu. Tikagara mubani iroro ratiri kunetsa. Jajimai ndiyo inova yako. Ndokunga ndingangotanga. Ndokunga takauya pano dare ramambo Seke. Tikanzi tiuye mhuri yaVhera nemhuri yaChipaya. Takanzi endai munogara pasi mukurukure mhuri yekwaChipaya nemhuri yekwaVhera. Asi vaVhera vakakundikana kuti tigare dare iroro. Takawirirana tichibva pano zvakare kuti Saturday yekutanga ndiye hatichagara. TakanzovaVhera vava kuti inini ndaakumbogara dare nemhuri yangu. Tagara isu panzvimbo yatanga takawirirana tichasangana. Takazovafonera kuma12. Vakati inini ndaakumbogara dare, ndakagara dare nemhuri yangu. Ndovatadzokera kumba. Ndovati zvino tichagara rini? Zvikanzi next Saturday. Zvikabudikana vakapa excuse futi yekuti ndirikuenda kunotamba, kune guva ratiri kuenda kunotamba. Right. Ndivaragarazi ndivandaenda kuma kwavo. Ndikati vaVhera, nguva iri kufamba. Dare redu tingariise pati. VaVhera vakanditiwo ndichaona vana vandiri kumirira vari kuchamuti. Zvakanaka, tikati vachandipa zuva. Ndikaona vaVhera hapana chavanotipa mhinduro yekuti tichagara rini. Ndokunga ndakaenda kaviri wavari vaVhera chivati dare redu tichagara rini. Havana mhinduro yavakazotipa ipapo. Ndokwataona isusu kuti zvakanaka kuti tisamuone vaVhera nekuti havasi kuteerera jajimendi inenge yataurwa. Pari zvinezvi zvandiri kuti ini Vhera ari kutora nzvimba yangu achipa vanhu vake. Rati isu 2009 vaVhera vatakavatsamona tina Jina Vatiti vaPaulus Mazhinda tikagara mubani rekwaChipaya. Vakauya vari vatatu vaVhera naXavius na the late Jonah Mwakashaya. Right. Nejajimendi yatakapiwa. Saka vaVhera havasi kuteerera jajimendi iyoyo. Amene vaVhera tijajimendi yatakapiwa patakagara mubani inoti Right. Muri kundiudza kuti vaVhera vakaramba kuteedzera zvava zvataurwa nedare kuti munogara pasi semisha miviri kuti mukurukure nezvava zvabuda muno mudare. Pane zvavakazoenderera mberi vachiita here kuramba kuuya kwavakaita kuzoita hurukuro idzodzo? Varamba kuuya kuhurukuro dzavava vanzi nedare vaiite nemi. Pane zvimwe here zvavakazoenderera mberi vachiita panzvimbo iyoyo yamuri kunun'una nayo? Zviripo. Vanhu vakapiwa nzvimbo idzodzo vari kuenderera mberi vachirima. Vari kurima. Makazomboitawo here tsvagurudzo yekuona kuti vanhu vari kurima nzvimbo idzodzo vana vaVhera here kana kuti vanavo vari kubva kune mamwe matunhu vachisikopiwa pekugara naVhera? Vana ava vari munzvimbo medu asi vanoripota kuna VaVhera. Vagere mumusha menyu asi vachiripota kuna VaVhera. Tingati vari pamuganhu here kana kuti misikanzwa? Iya, misikanzwa yaiitwa nevana ivavo. Havazi muganhu. Takagarisana. VaVhera, ndivhura mai. Iwe? Ndivhura mai. Muri vhura mai? Kureva kuti muri vana vemunhu mumwe chete. Chokwadi.
chikonzero chaunganire chiri kuita kuti vana vari mushamenyu varipote kuna avhera ndechei? Tokorai futi zvakare. Chikonzero chaungapa kuti vana ava vari kuita musikanzwa yekunopa kunoripota kuna avhera chikonzero chingava chii? Chikonzero chandiri kuonai ndechekuti vari kuona kwavhera vakarerukirwa zvavanenge vachida kungoita vanotambirwa. Kwemi munodii kureruka muchivatambira? Isusu tireruke tichivatambira takati isusu vauye kwedu nekuti vari munzvimbo medu, asi ivo vanoramba. Makati imimi huyai kubhuku kwedu. Chokwadi. Nokuti vagere munzvimbo menyu. Akambovaunza munzvimbo menyu ndiani? Vakapinzwa nemadzitateguru edu. Saka inyaya yemadzitateguru kai? Ndemadzitateguru. Chaipa chii? Chaipa vakutikanganisira nzvimbo yedu. Vari kukanganisa nekuita sei? Vachitora nzvimbo anga ari mafuro edu emombe. Vakuisa misha imomo. Ndiri kunzwa fanga nyaya yakambokurukurwa muno mudare. Pakaiswa resolution yekuti endai munotaurirana. Chainzi munotaurirana chii? Kuti vamire zvavari kuita vana ivavo. Kuti vana ava vasaenderere mberi nekuvaka dzimba dzavo muhufuro. Iwe wechitaura kuti hatiregere kuvaka nekuti takapiwa mvumo naavhera. Alright. Gara pasi. Raite Barrington, nyaya iri kuita fanika yakambouya kuno tikakurukura nezvayo pakaitwa chisungo chekuti endai munotaurirana. Iko zvine izvi hatisi kuda kudzokera kumashure, tinoda kuti titangire patiri. Ndofunga pane pandasvika nemurume uyu. Andiudza kuti ivo magarira avakaita nemhuri iri kuita kuti vanyunyute havavabvumire kungoita zvese zvese zvisiri mumutemo, asi vanouya kwamuri imimi movabvumira kuti vaite zvinhu zvisiri mumutemo. Ini kana ndozviona ndiri kuona fanika imi vakuru musiri kuda kugara pasi kuti muswatanudze chimiro chemisha yenyu muri vairi. Handina kunzwa uyu achitaura kuti pane boundary dispute. Ndichikubvunzawo mubvunzo wangu, tingati gakava remuganhu here riri pakati penyu naChibaya? Ramari, chekutanga ndechekuti ndinofunga takambofunga rurimiri kare nenyaya idzodzi. Mukadzimara imimi mukazosvika kugare kwedu, ungati zuva rachakavasa kugare kwedu pai paine nyaya yekuti takada kutichinzwa kuti nekuti tainzisitiri manherei. Mukati takuda isusu muve nemafamily trees enyu, mukauya kuku muchi kwedu uko tiina Chibaya neni nemhuri dzedu kuvashosi. Tiko mukakurusa nyaya tikakupai mafamily trees edu mukaona. Makaona imii mazaaeke ukatsanangura nyaya yacho kuti mhuri yese ichizwa. Chakwa izvozvo vakati tini nyaya ndaipedza, asi vaChibaya vakati hazviite, tinoda kuti mutirakidze tikurakidze boundary inovafera. Ndofunga mweri wavakamarai kudu arikuekutanga wandakazofamba naye mukati imambo mukati mukwete anditakure vanhu vesavo ndove nevanhu vaviri vanoziva misha yavo. Tikafamba nemi tikaenda aupenitanda achikurakidza nzvimbo dzaaiti nedzavo zichimuchimubvunza imimi achitaura kuti pavagara mukatesi chitakapuhana zvakakorana sekuvei unga takaisa nzvimbo nat
kudusa taka enda. Tika tendele karo tika etika shiko. Tika zo tsoka. Aka ti main road. Main road kuya kudusa kura kisa pari mkani wako na. Tika ya main road. Tika siyawa ni mesewa ya kwa mba shows. Tika ya taa ni mawina secretary. Tika siku tika. Iyo nzuki kutawa kwa hiyo. Kuhi mtani wakasiko mmira, kashikiriti chiyasha chineira ni mpani ya kanyo. Akati mkani wangu na kiraito kukosho. Anjisi, ata alo saisosu. Akatarisa ani mbae wakati ya siri mpatrisi. Mwaka mpunza, ah, so watu mkani wini mkwa kiraito kuyo. Kwa hivyo ila kani ya ni. Akati ntie kwa katesi. Sukanza wakara seipa, ima ito mpunza. Akati ya, ah, saka iti kakwana, paka ita, paka nisane pakutawaja, tukenda kwa mamu. As my mother actually, yeah, that's here. So, guys, in her paper. As well, Mogamuchi knew I can have this one, but it was a woman, but I just won. When it's somewhere, I mean, a punishment, but I didn't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. But what I did was, we were catching me very much and was it? My wife said, "Why did she pay any money?" Because she was younger than the door and barn. You got on a picture. Yeah, and what is the actual just an analyze? Because what you said, you know, was a tall one. So I see how I said, deep, but judge me now. Very good to come here again. Yes, you be the actual. John Walker, you should buy a guy actually tea in Sutin, she was in Yara's watching now. He was good. In the second week. And you realize it's okay. If you see a teacher, Tishi tu kwa acho ni mada si ina kwenye mwoto ni ya ima siso alipia ya siyo alipia sone nifunga nye esha kapota kati mwono mdani kutuwa iba hapo kwa naka zone mwonezi pa kutanga kutawa za kwenye hezi sa umila shaka naka kamu wa kutanga kusumi sana ina kusumi sana yesu kiswa chepa saka ina kutuwa ya lipa kini nila zone pano chiti mmm alipi nye yei kata ya kusika kwezi inga da esina kusika pana eta katezira shaka siso toro na mambo I didn't know.
And then maybe after 2 weeks, I got to write, I got to be a bear. I got to get dragon movies, I got to buy a book, say it's buying the coffee. Why did you go to the world? Why is the book of here? I'm buying my book. Don't fight around my grandpa. This is less who is here, no sweet. But you went to our enemy. Inga pamaichi pamu pakati chora inga pusagara wewe village asim kuti inga wajwa pakati garaiba garaba makaicha kaya pensi chemo mero garaba smuta oria kwa imi mupele kwa azuri masi bangu pusa charma franga ina kara sunaisi kosi inwa sho ya diri kusishi kuni sika nukwa bakwa saka pale ni ya zache juu saka tangu kubaha chicha jiru chana kwa leo dini epa kwa pele mume na kaja chicha aichi pachori kuhacha kaicho. But you tell me what my engine ID, Chief Jessie and Mam, she was a woman who was her brother. Sagasaman in his way between the room that was brown. There is a young and I don't look on which is my so difficult to see with him. We went on, let's tell her, because we didn't know she put in jail. I don't know what's out with me, that's telling my you, sitting and talk about you. You knew I should have just missed my son and husband so much as I never did come from. Saka chaka changa ndizvo kuti imi masiyama esa judgment yamakawe yakazviyabana kuti chaka chikuye judgment iyoyo ikakasema taura kuti tira kuti chine hombo zvinhu zvatakaita sei zvatakavira yamataura kuti mumama as judgment iyo of course yakasvika pano ikanzi yari nomuri zvatendura zvitsaka judgment iyo chakasvika pano judgment iyo ikanyaro jitire muswani kuti ai ndizvozviziva asi muswa paya mambo vachibva vari nyaya yekupedzisa imera nezvatendisa iyo kwachibaya. You come so up for tenders, watching, but see, my boy is one. Saga judgment, you just got by at an ocean one. I seem to be smuggled and good tower. So let's tower of the town with me out in my walk, which took my challenge. Said I come back to see. That's been set up forever. We can no way come through. Any got so many of my shops. They can never raise when you watch by. But see, Alfred, I got my tenant of my shop. Any got set up my shops in tea. As when you come up with much by a hunger, I should be much by. A particular hunger, I'm a poor woman to her, and I'm not to it. You have one day, say, we have poor. I got to go to the situation with the time. When I'm not all one, I shall be back to his woman, I'm all one. And I'm tired. Then we have to go. But I tell you, we have poor sitting at some point in the next cup. But I was often my same better, and then we don't go very far. And was I was bad. I got a kiss of the mother. Saka tingati isusu zvandaudzwa nemurume uyu zvine humbo hupi kuti vana vamurugunzi muri kugarisa kana kukonzeresa kuti vaite misikanzwa. Misha yavo iri mubhuku rekwachibaya yechokwadi. Hakuna ari mubhuku rekwachibaya. Mambo zvitupa zvinotaura. Hatisi kutaura zvezvitupa. Havasi mubhuku rekwachibaya. Taura dzimba dzavo. Havasi mubhuku rekwachibaya. Kureva kuti taakutotora nyaya iyi seboundary dispute, handiti? I'm not sure. Pane munhu akazoto ayo nini ka urai zvakuita vakuda kuti kugoti ndobvakira tete mvuro nemusekwa cho ni zvese zvadzisizini asi ndikutanye kuti ndakazonzwa nyaya yako yaichinzi yaya kumangari vashi vakatesa nini ndarisi pane yacho
Ma pranga and a simbagatese, regano to anyone. Alfred turned to a paga is a pranga apa. In Zimbu, you watch by a regano to qua vera. Magazumbo and Amcano, Kurkure, and is a cheat to each of my pranga. Garapasi. All right, she garapasi. Alois. Dakuna kutinyai inyai gakaware mgan, jizozo. Chukwadi, wafira, awas kutambira mgan watakapiwa na ajinda matiki. Alas kutambira. Chukwajawa, na kutambira judgment yo. Imimi mnayo ka judgment yo. Ya 2009. Waka bisko pa lari. I knew I wanted to be very good enough here, but I was very much. What do you say? This is a cinema. What do you say? I'm not sure. Menu labe mu bukurafira mu buku rekwavera twadi right tochinda kuti zvakare ndo vatiri kuti vari kuneta nenyebani vari munzvimbo medu zvakare ndo vanhu vatipedza kuti vari kuripota kuna vera asi vari munzvimbo medu Velo indai pamberi pari kutaura pakazotorwa nzvimbo yako chibaya. Nzvimbo yenyu inotangira kwa mumba maru. Kumugano na madovi. Kusikira kumunda wemapranga. Chokwadi. Siganurana nebani. I'm going to go to the house. Savaga put our leg to meet Desi puts Dini Sabin. I could have put Murienu Yakama Zorera. You say Pinde Murain menu. Magambo zinzwezo. Vabe mupu rekwavera. Ndiye kuti ndinofunga
Saka kudyara wanza papi na papi. Kudyara wanza ndiso. Kudyara wanza. Nasuno tine musha unonzi Vera here unonzi kudyara wanza musha unonzi kudyara wanza haunzi Vera Vera aiwaka asabu izita rasabu rasabu asi musha unonzi kudyara wanza musha unonzi kudyara wanza unonzwa kuti kana zvekudyara wanza ane madzure akachipa ane madzure akagadzwa kudorini kuti vachipa vakagara imorini zvoku nechipa Samba ya inyorerwa sabuku upi? Hapana zita ra sabuku. Chakaitika mamboni zisi. Wafira. Hatina kubudeze. Taura kwa ndiri. Ole. Chakaitika wafira. Chawa samona. Kwa jinda matikwa Paulus Mashini. Waka uya. Iwawa. Na Xavius. Na the late Jonah. Waka ya mwari watatu. Taura kuno. Ole. Waka ya mwari watatu. Chika gara. Mubani ilo ratukuneza. Judgment in you in the Bible. Oh, the Kadisu is out of your body. I and the Lagunet, who buy them away, I see. All right. Chimbomira, eh? And the ship you are with ours is you are your Raduya. Chimbomira. Hapana when you were Zita Rasabuku Apa. Sabuku. Akanyorerwa tsamba iyi ndiani? Iyi tsamba yanga ya judgment yedu isati akapiwa kupi kwa Mashindu tsamba yedu yesati agara pai. Kureva kuti tiri kutaura kuti sabhuku aitaurwa apa ndi Chibaya. Nditambira mhuri yako. Chimbomira. Sabhuku Chibaya akataurirwa kunzi ndini Saduni ndiri kuda kuti mhuri yenyu yekwamadzorera yose ipinde muraini menyu vabve mubhuku rekwaVhera. Chokwadi. Saka mhuri yenyu makaibvisa here panzvimbo apa? Hongu isu takatoitambira. Nzvimbo ndo vanhu vaya vandati vari munzvimbo Mashibaya havana kuwana kubva vachienda. Kosei jinda akapa instruction iyoyo? Ndo vaya vanhu vandati vari kuripota kuna Vhera asi vari munzvimbo Mashibaya. Ehe, but jinda ari kuti panzvimbo ipapa ngavabve. Iwo vamuri kutaura. Havana kunzi vabve.
Vanenge varikunzi tambirai. Ndino ndwisisawo zvinenge zvakanyorwa kuti zvirikureva kuti hanzi izvo ndoda kuti uteereresi. Kana uri kuti tsamba iyi yakanyorerwa sabhuku chibaya. Ndini ndozvauri kutaura? Ndini sadunhu ndiri kuda kuti mhuri yenyu yekwamadzorera yose ipinde muraini menyu vabve mubhuku rekwavhera. Bhuku raitaurwa nderipi? Inini sekuziva kwangu vaiterera mudziri yavo vari kwavhera, asi nzimbo yavagere iri yachibaya. Right. Vaibviswa najinda panzvimbo apa vachinzi ngavaende muraini renyu ndanani. Ndingangoti ndo vanina nevakoma vasekuva. Ipapa pavaidzingwa najinda vaidzingirwei? Inini ndirikuona pamwe inenge yakati kanganiswe kunyora asi 10 years after, it's more than 10 years now, it's 15 years pakangokanganiswa chete. Asi tichikubatai mambo ipapo, vavhera ava tangati nawo pakanyorwa tsamba iyi tabva pajudgment yacho. Uyu kukanganwa zvake kana kuti haana kutora judgment? Judgment it was in his favor. Ichitaurira mhuri yenyu yese kwamadzorera kuti ngavabve mubhuku rekwavhera. Bhuku raitaurwa apa tira kwavanga vachiita kwavhera, asi munzvimbo yavagara vari yanga iri nzvimbo yachibaya. Izvo ndiri kuzviramba. Ndiri kuzviramba zvachose. Zvachose. Right. Kana tsamba iyi yakanyorwa ichinyorerwa sabhuku chibaya, mhuri yekwamadzorera yose vakazobva here pavakanzi najinda ibvai vapinde muraini rekwachibaya? Vakagara vari muraini rekwachibaya kare. Chipindura mubvunzo wangu, vakazobva here zvakataurwa netsamba iyi? Nini ndichiona mambo apa avaikwanisa kubva nekuti nzvimbo iyoyo yakagara iri yani yachibaya. Asi hausi kupindura mubvunzo wangu. Chipindura mubvunzo wangu. Kubva havana. Havana? Saka ndimusina kuteedzera zvakataurwa najinda kaya nechikonzero chekuti makuti yakagara iri nzvimbo yekwachibaya. Ichiri chokwadi. Makaita appeal here against judgment ya jinda? Nekuti jinda akatokubvisai panzvimbo ipapo. Inini ndichiona mambo amene kuti tikada kuti tipetsenungure tichiona nambo kuti kune vamwe vanhu nezvinezvi ari mubhuku bhuku rachibaya, ndoti chibaya vhera chibaya vhera, ibhuku rudzi. Ukama hwakagara huripo sevanhu vamwe chete. Muri kunyatsozvinzwa? Asi tsamba iyi iri kunyatsotsanangura kuna sabhuku chibaya kuti mhuri yenyu yose kwamadzorera ngavabve apa vaende muraini renyu. Raini renyu raitaurwa nderipi? Iro ragara riri pavagiri ndo yanga iri nzvimbo yenyu. Saka makadii kuita appeal kuti jinda zvamataura izvi hazvizirizwe nekuti ragara riri raini redu? Makadii kupikisa izvi? Ipapo mamwe tinoti takakanganisa, asi sekuziva kwedu mugariro watakaita huku vana madzorera naivana akatisa vakagara vari munzvimbo medu. Handizvi kuzviramba asi gakava iriri muchiriendesa kuna jinda matiti makurukura uyu wataura kuti anga aripo. Chokwadi. Vakataura havana kumbotsenga mazwi avo kuti mhuri yese kwamadzorera
ngaibve panzvimbo ipapo vapinde muraini mune vamwe. Vanga vakagara vari muraini nechikare. Kosei jinda akanyora kudaro? Chiripo ndechekuti ava vana ava vanga vachiripota kunani? Kuna Vhera. Zvemutero. Inzwa unzwa. Nyaya uri kusumudza iyi ndeyekuti vanhu ava vava vachingoteerera kuna Vhera, handiti? Ichokwadi. Saka jinda akazviona kuti aiwa, kuti vasarambe vachidaro, chivabvisai apa vaende kuraini kwenyu mugowana mabvisiro emuteri uchiuya kwamuri imini. Zvakataurwa kwekupedzisira kwetsamba vakuibata. Regandienderere mberi. Hanzi vabve mubhuku rekwaVhera, handiti? Nzvimbo yenyu anachibaya inotangira kwamba maro chokwadi kumuganhu namadhovi kusvikira kumunda wemapuranga zviganhurana nebani. Ndo mushopa chibaya uri kutaurwa uyu. Saka vanhu ivava kubva kwamba maro nana madzorera ndiyo nzvimbo yacho iri kutaurwa yachibaya kai. Chinobata kwi? Kumunda wemapuranga. Saka ava ana madzorera nana mumba marwo vachivawo futi vari kuziti tiri mubhuku maVhera. Mumba marwo sekunditaurwa kwauri kuita ari mubhuku rekwachibaya. Exactly. Saka tochiti mumba marwo ndiye ari pamuganhu naVhera. Ari muganhu namadhoni kunotangira nzvimbo yedu. Kana ari kumuganhu namadhoni sei kumusoro uko chibaya akandibvisa vanhu munzvimbo yaVhera? Ini ipapo ndakutongoona kuti itsamba yakakanganiswa kunyorwa, asi nzvimbo yedu inonzi inotangira kwamadhoni ana mumba marwo ana madzorera nachibaya. Ndiyo nzvimbo yako inosvika kupi? Kumapuranga. Munda wemapuranga. Kana iwe uri kutaura saizvozvo, pakanyorwa tsamba iyi wakamboiverengawo? Hongu ndatoiverenga izvi nekuti inini ndakatozotora usapo baba vashaika. Ya, uchiiverenga wakainzwisisa kuti inoreva kuti kudii? Vananga vasina kuvaira zvepapo pekuti kupisa. Vanga vasina kupa bata. Chokwadi. Asi ndozvapari kureva. Asi havenoko kumberi uko vachinda vakatadza here? Inini kuti mumba marwo madhovi nebani parinotangira ndiri kunzwisisa kuti ndo musha wachibaya, handiti? Hauna kutaura muganhu wenyu namadhovi. Zvataurwa kumusoro uko zvichitokurudzirwa imimi kuti vabvisei munzvimbo yamadhovi vapinde muraini renyu. Ndofunga imi mamareza ishu yekuti vanhu havari kungoteerera kwani? Vavhira ivo vari munzvimbo mii? Yes. Chakakonzeresa kuti zvidaro chii? Inini ndichiona kwanga kuri pane zvakaitika makare kare. Zvei? Vana baba vedu nevekwababa mukuru pane kangoitika kusaurirana, pane zvakanga zvaitika bodzo rakanga raitika mumwe musha zvakazokonzeresa kuti vamwe baba mukuru vazokuvadzwa. Saka ndaka rakazobuda nzere kuti imi vana kwababa mukuru munovakonzeresa kuti chii? Kuvedazvo kuvadzwa. Saka ndozvakazoita kuti imwe mhuri yedu
Susie, did I say? He didn't know you now. Rubatsiro rwaoda kuti ndikubatsire narwo nderwe kuita sei. Batsiro vatiri kudai sipari zvino. Ndorwe kuti pakukurukura kwatakaita navo vafira. Havadai dzana jinda matiki. Takawirira navo chaizvo. Azvishuwa mbuyenyu vana chibaya inotangira pamba maro. Isika kumudomo mapurangai. Kumudomo mapuranga. Asi tichizozviona havasi kuchiteedzera. Saka tingati isusu jinda. Munhu anga asingaziye zvaaitaura paakanyora tsamba iyi. Tichizogona kuitika kuti munyori wake anogona kutadza kunyora. Asi chaifanirwa kunyorwa izvozvo zvekuti nzvimbo yedu imana chipaya inotangira kwamba maro. Kari kokorodzi ichienda kupi? Mudo mapuranga. Right, inini nzvimbo yamuri kutaura handichaiyeuka. Kuti ndinzwisise kuti mumba Margo akavakidzana chirudzii naVera. Havana kuvakidzana naVera. Havana? Havana. Vakavakidzana nana Madzure. Kureva kuti tiri kuti Vera apa, Madzurera apa, mumba Margo apa. Mumba Margo haana buku. Aiwa. Iyi muri ndambotaura ndichiti muri kwamba Margo vari pamuganhu here wenyu naVera ukati kwete? Vari muganhu kwamadhoi. Vari kuraini rekwamadhoi. Kumuganhu wedu namadhoi. Saka kana tiri kutaura kuti vari kumuganhu kwenyu namadhoi, sei jinda akazotaura kuti imi mubvise vanhu venyu munzvimbo yaVera? Ini ndichiona apa mambo zvaida kunzi tambirai mhuri yenyu yekwamadzorera iuye mubhuku renyu. Zvino tiri kutaura zvenhoroondo yakanyorwa ka. Kana imimi maakuzviona nhasi kuti zvakanyorwa zvisiri izvo, uyo anga ari jinda, mungadai nyaya iyi makatakurana nayo makaenda nayo kui? Kwamambo. Kuti jinda haana kupatarisisa zvakanaka. Handiti. Zvinoreva kuti ininiwo kuti ndiise a fair judgment. Dai wanga usina hako kuburitsa chitsamba ichi. Nokuti chitsamba ichi chiri kukudzinyirira iwewe. Ndotouya kumusha kwako. Chiondiragidza uyu mumba Margo, Vera, Madhovi. Ndoona kuti pacho pauri kutaura kuti vanhu ava vari kuramba vachiteerera mutero kwaVera, ivo vari vana vari mumusha menyu, pakambomira sei? Anamba Margo ava vana vatete vana sekuru vedu isusu. Hongu, hatisi kubvunza zvedu zveukama, tiri kutaura zvemagariro amakaita. Alright. Handiti, nekuti ndo pari kunzi panotangira musha wenyu imi. Mhuri yese yekwamadzorera yabviswa bhuku raVera. Imi mukati hataikwanisa kuvabvisa nokuti vagara vari mumusha medu. Chokwadi. Rabatika isusu pakataurwa nyaya iyi tatisipo. Taakuchiteerera isusu ndo hatinoti mahard facts ari paya. Sei jinda akati mhuri yekwachibaya bvisai mhuri yenyu yose yekwamadzorera mubhuku raVera? Nozadai tsamba iyi yaburitswa neuyu. Ndaiti pamwe vakazoenda nerweseri kuna jinda matiti kuti chinyora izvi. Zvino ndiwo aiburitsa. Iyo isiri kukutsigira tsamba iyi. Aiwa,
ibabo mambo isu takafunga kuti jinda satakurukura na wafira tiri pamwe chete vasi kamichira hongo ungafungidzire saizvozvo tiri kutaura nyaya yematunhuka inoye nhoroondo ichagara ichiteedzerwa nemhuri dzedu dzese kwavhera kwachibaya kwamadzorera zvese apa nhoroondo yakanyorwa apa yanyorwa apa nhoroondo iyi iri kunowanikwa ichitaura mazwi ekuti iwe chibaya bvisa mhuri yako yese yekwamadzorere vapinde muraini ndobva vaenda kunotsanangura panotangira musha wenyu zvinosanganisira na madhovi mumba marwo nebani zvese zvakanyorwa apa nemunda wamapuranga saka inini ndingati kuti zvitiitire zvakanaka ndofanirwa kuchiuya kuona takatarisana netsamba iyi nechichemo chawasumudza kuno handiti let me give you the benefit of the doubt taakuti tsamba iyi yangoti guida asi taakuda kuve on the ground yekuti tichiona kuti mumba marwa ari papi bandi riri papi madhuri ari papi nevanhu vakanzi najinda ngavabve vapinde muraini vainzi vabve ndanani vachipinda muraini ripi iniri kuona vainzi vapinde mubhuku rachibaya vainzi vapinde mubhuku rachibaya kwaaziriwo maraini acho aitaurwa here iwaya ivo vakagara vari mune bhuku randikutaura mambo nderekuti vamurejista rachibaya ukaramba uchipa dzokorora ipapo ndisiri kunzwisisa zvauri kutaura sezvauri kutaura izvi handimbopabata sezvauri kutaura saizvozvo nokuti this statement is very clear ndodzokorora kunyatsonzwisisa pamataura pakutanga apo pamati vabve ndaona pakatadza kunyorwa chokwadi but ka aimbokutorerai makore ese akawanda kudaro ipo pakakanganiswa mutemo unoti pakaiswa judgment yausiri kugutsikana nayo unoenda kudare hombe hosikoti aiwa jinda apa akatadza kunyora kana kuti akatadza kupaona nezvikonzero icho neicho neicho dare guru rotarisisa handiti zvekuti dai vauya iwe uchitaura kuti ndine gwaro iri mambo jinda akatadza kunyora zvaida kunyorwa ndezvakati ndozvatingadai tatichibvunza naizvozvo but iwe wasumudza muromo wekuti vhera haazoda kuteedzera zvakanyorwa pagwaro iri hani ndozvautaura pane ukanganiso wokunzwisisa munyoro waitwa saka tati isusu chiregai tidzokere ikoko takatarisana nezvakanyorwa apa nezvamuri kutarisira kuti mambo vakubatsirei nazvo handiti nekuti tikatarisa vana vauri kuti iwewe vari kuterera kwavhera ivo vari vemusha machibaya iye jinda akanga ati vabvisei ikoko pasaite gakava iroro vauyo kuvanyatsoteerera kwamuri imi moregera kwandiri hazvichanyatsoswatanuka kuti tikubatsirei nemazwi andataura unoagashira here kuti ndiuye kumusha allright une zvimwe zvaungade kutaura other than that ora tichigara pasi right vira
watitsamba yao gona kuiverenga ukataura kuti pakanyorwa tsamba iyi wongo sipo halo isamboedza kutsanangura kuti wongo ripo nezvikonzero zvaanga achitipa inini ndichinzwisisa mazwi ari mutsamba iyi akataurira sabhuku chibaya kuti abvise vana vese vekwamadzorera vapinde muraini rake hazvina kuitwa ari kungoinsista kuti hataigona kuzviita nekuti vanhu ava vagara vari mubhuku mangu ndochishushikana kuti ndinzwisise kuti kosei jinda aiti vanhu vari mubhuku mavo vabve mubhuku iroro asi dai zvakatsanangurwa kunzi aiwa vari mubani wetland havafanirwa kugara ipapo pamwe zvaiti pa mumwe muono saka ndati inini kuti ndibatsirana nemurume uyu pane zvaari kutaura kuti imimi hamusi kukwanisa kuremekedza miganhu ndinoda kuti ndiuye ikoko mondirakidza takanangana nezviri patsamba iyi nezvaanga kumhanharira unoti kudii nazvo zvinenge zvaitwa rekuti usanangurai zvandinozivi zvinokana paine zvimwe zvinokurovhira nazvine zvikuru inini hangu ndikutaura zvamazira andakaita nemakuru andakaita nezvandiri akuzvitoita nezvimwe zvaakutaurika ivo zvaakundinetsa kuti iye zvaakunzi kwaakuti kwachibaya kuti pane nzvimbo idzodzo vanhu vakazopindwa pindwa namera imbomusei vachibaya vai kuti vazonziva vari mukuru wamera wachibaya vaiko asi pakambotiza vakambotiza vanhuvana samuel vakazaa vazokera mumusha mavo kuti hazisi kutoziva zvaakutaura zvako pane kamwe kashoko kandazobata kanokonzeresa displacement yevanhu kekuti pane kutadzirana kwavakame vaitirana pashura po hamene kana wakanzwa ehe saka inyaya dzekuti kana tauya ikoko iye zvinoizvi ukatarisa vazhinji vamauya navo hapana ari kukwanisa kuti ataure nekuti dare revanhu vaivi but musi watine tiriko ikoko ane zvaanoziva anenge achitaura nekuti munhu wese anenge aine kodzero yekuti ataure zvaanoziva zvinosanganisira zvamunoziva muri vairi zvimwe zvacho vachikupikisai aditi ndiri kutise mimaita imi vazvamuzoenzira iyoyo nekuti handigone kuzviramba mumwe musi munhuo waari kutaura hanizi ame akakutaura asi makurira andakaita vakuona vese vari pa uye zvino hapana anofira asi zvimwe handingarambe kana vati izvozvo mhuri dzekwambamaro dzinonge murakidzwa mhuri dzekwavadzorera murakidzwa kutaurwa murakidzwa muzvionerewo munega kuti ii izvoiaaizvo ini handigona kuzviramba zvekuti inini semuoni wamaita zvinoitika asi ndakuzokumbira kuti sezvo vari kuramba vachitisimudzakudamuuai aiwa zvakanaka hazvo aya vagamuchira izvozvo vachitwa zvakaaichanaka haisu toda kuti ti svike pekugarisana zvakanaka toramba tichingoremekedzana sehama nehama toregera kurunzirwa pazvido zvedu zvanhasi nezviri kuitika zvevanhu vari kungotengesa makura avo because miganho mizhinji yaakunetsa nevanhu vari kuita maillegal settlements mumamisha imomo I hope kuti pandinouya pazobuda nyaya dzakaita saidzodzo nokuti inenge yamhosva kunyanyanyanya ine mumasabhuku mhosva idzodzo ibva imasuduruka kwadziri nekuti munozopedzisira makurumwa nechekuchera saka mochitaurirwa nemurume uyo kuti munondidarini mogadzirisa kuti ndiuyeko
Alright, chenda yapo.